mangwanani vadiwa vateereri, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi hello Nashi, inini ndinorarama nebasa reusiku in brackets chihure. Ndiri mukadzi akambowanikwa, asi kuti zvakaramba nekuda kwekuti inini ndinoda kufara uye kutamba nemadhara aya emupawa. Zvakaitika ndeizvi: pandakaroorwa, murume wacho ainge akandiroora, tainge takasangana kupawa. So inini ndaiti kana iye asipo ndaidzokera hangu kupawa, ndobva ndanoita zvangu zviya zvekutsvaga ma30 minutes, ndobva ndatopiwa mari yangu, ndobva ndadzoka hangu kumba. Chaita kuti ndidaro, Habi ainge asingaburitsi mari apa ainge aine kamwe kabhajeti kainge kachibohwa. Kana ine munhukadzi pandainge ndichigara ndiri ndega ndaikwanisa kutozvispoila, ndosaka ndaizopota ndichimboenda kubhawa. Pamwe aibuda achiti ndava kumbononwa doro, sometimes taikwanisa kutoenda tese, asi in the end akazotanga kundirambidza, zvinova zvakazondipusha kuti ndipote ndichinzvenga ndichidzokera kubhawa. Asi iye akazondibata ndikamuudza kuti zvacho zvaunoita ndo zvinoita kuti ndizodaro, plus inini zvemba ndainge ndava kunzwa kuti kwete. So munhu uyu munhu wekuti anongogara neni for 6 days, apa mamwe mazuva ose handizive kuti anenge aripi. Pandakamubvunza iye haana kana chaakakwanisa kutaura. Akamboshinga nekuti ndainge ndichitobuda usiku ndobva ndadzoka zvangu kuseni. Ndakazowana umwe munhu ainge achida kuuya kumba, iye akabva abuda pamba, ndiko kutobuda kwaakaita, asi kubuda usiku mukomanashi inini handirege. Nyaya yava pakuti ini wacho semunhukadzi handichazivi chinonzi kunakirwa panguva yebonde, nekuti ndinosanganisa. Ndiri kumbirawo kubvunza kuti ndingaita sei. Mari ndiyo yandinenge ndichingoda chete, asi pfungwa dzinozombofunga kuti pamwe zvichazopera, asi zvinhu zvacho hazvisi kupera. Vedare iyo ndo nyaya yatakatumirwa nemwanasikana uyu. Hanzi handichazivi chinonzi kunakirwa nebonde. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukomanashi, can you please hide my identity? Inini ndiri mukadzi ane 29 years uye ndine mwana umwe, handina hangu murume. Nyaya yangu yakadai: ndakadanana neumwe mukomana uyo aiita zvemabusinesses muno muCBD muHarare. Takati tadanana ndikabva ndatanga kuchiva upenyu hwake, ndipo pandakatanga kuda kunyanya kuziva kuti sei iye asingadoni pamabhizinesi sezvinoita vamwe. Munhu wekuti kana akangobata motikari yaanenge achifanira kunge achitengesa anongoispina 2 minutes paFacebook, motikari iyoyo inobva yatotengwa. Even the way yataispenda nayo mari, it was just too much, but haana kana one day yaakamboshaya mari. Ndakazomubvunza at first, but iye mukomana uyu aiti kana achitaura neni aingondiudza mashoko ekuti izvezvi ndatosarwa ne4 years. Unombozviziva here baby kuti there is only 4 years remaining, saka we have to enjoy. Saka zvaingondinetsa pose pandaimubvunza kuti what do you mean kuti 4 years remaining, iye aibva ati sorry, I mean kuti 4 years kana ukandiramba shuwa ndinokwanisa kana kutongozviuraya. Saka it was a strange thing kuti ko why munhu uyu achingogara achingoti, especially kana akadhakwa kana kuti paipai tikanyanyisa kuita bonde kana akarivara, aikwanisa kuzongokudembera kuti akumana 4 years chete here nekunakirwa kwandiri kuita uku. Kana ukazomubvunza kuti baby what are you saying, ndipo paaizoti I was just speaking to myself, I mean kuti iwewe neni I just wanted to be a lifetime thing. Kana tikangodanana kwe4 years ukandiramba shuwa ndokwanisa kuzviuraya. Saka zvinhu zvaaitaura it didn't make sense at all. So mukumubvunza iye aipota achimbondiudza kuti ndinoita madhiri, ndiri munhu wemadhiri, plus kumacastles mazuva ano kuri kubuda mari. But the funny part about it, kumacastles kwacho kwaaitaura, motikari dzacho dzaaiga achitengesa, I don't know kuti dzaitengwa nevanhu vakaita sei, because iye aingotenga mazimotikari anodhura obva amatengesa futi achidhura mo. Saka zvaindinetsa kuti izvezvizvi munhu mota yacho yaatenga aitenga kunani, and also achaitengesera ani, because mostly kumacastles kwake kwacho kwaaienda neni achiti apa ndipo pandakapaka motikari dzangu, because iye
ainge asina castle yake, but aifamba achita zvaya zvekuti anosiya apaka motikari yake pacastle yefriend yake, then kana motikari iyoyo ikatengwa obva azocollecta mari yake. Saka mukomana ache mamotikari acho, some of them were top of the range motikari, mazi GT6, manavhara, mazi VW amaroko, zvekuti zvaigara zvichindinetsa kuti motikari idzi dzacho dzinombonyatsokufamba nani muno muZimbabwe nenhamo iripo, but aingoti kana akanopaka motikari nhasi must over atoti baby, it is time to go and collect the cash, let us go and cash out. Zvezvo zvekuti waisatombonzwisisa kuti kasi motikari dzacho dzinoita zvekuhodhewa sezvinongoita vanhu vekuti vanonohodha mabhanana, then ubva wameka sure kuti watengesa mabhanana acho asati aora, because iye aisabata motikari mumaoko ake for more than 3 or 4 days motikari iyoyo inenge yatotengeswa. And also aingoti akangogara andisendera screenshot pawhatsapp kuti baby, this amarok yatotengwa, anenge achitokuudza chokwadi, because aizotouya achitokurakidza either mari kana kuti anongokurakidza chipepa chekutorakidza kuti atotengesa motikari iyoyo. Aiti kana akakusendera message akakuudza kuti pack your bags because today we are going to Victoria Falls, I'm just giving you 2.5 hours, kana akasvika kuti azokupika usati wapedza aingokuudza kuti mai mwana chitopindai motikari, you buy clothes ikoko kumberi kwatiri kuenda. Achitoremember kuti patakatanga kuenda kuVictoria Falls ndaitova ndiri busy ndichida kupeka, but akasvika ndisati ndamborongedza anything, ndakaenda kuVictoria Falls ndisina kana anything. I had to shop from towel and also mamwe mapens ndakazototengera ndatova kuVictoria Falls because he was so quick like that. Even my parents angu pavakangozviona kuti munhu uyu ari kuda kundiroora, munhu ane tumari twake, zvezva zvemutemo vakabva vangosiyana nazvo. He had access to me pese painge achidira, aikwanisa kungouya otonditora. Even my parents vaitondikurudzira kuti tora mukadzi wako endai muno enjoy your life because life is too short. Mukomana mazuva ekutanga pandaienda kuVictoria Falls ndaitofundука kuti saka ndokutoenda kuVictoria Falls, but in the end zvakaguma zvangova zvinhu zvekungoti zvainge zvangojairika. For me to go to the Victoria Falls mukomanashi ndakapedzisira ndava kufila as if munhu ari kungoendawo just for a stroll in the park. That is how much this man was spoiling me. So there was this other day andichazivi kuti tainge tichifanira kuenda kupi, saka takati tingobva pamba pake because that night ndainge ndakaenda ndikandirara kumba kwake, but it was so strange throughout the night. Ainge angori munhu wewe wekuti he was like someone ari kuda kuheva mapanic attacks. It was as if ainge angori munhu aingotya zvinhu zvacho zvainge achitya. I didn't know kuti ainge achitya chii. So when the morning came takati tichibuda pamba pakangoitika an era yekungoti tichinobuda gate takangonzwa a loud banging sound ichibva muzasi memotikari, tikabva taburuka mukomanashi and we found out kuti mavhiri ose ainge aputika at the same time, and also the front grill hameno chii chainge chaitika. Front grill yainge yangopwanyika sevanhu vainge vatoita head on, but hapana kana imwe motikari because we were still coming out of the driveway. Saka I don't even know kuti front grill remotikari iyi what had happened to that front grill. Mukomanashi it was a 2010 Range Rover, yaiva motikari yekuti iye mukupopota kwake airakidza kuti imotikari yainge ichidhura zvisingaiti. Saka iye akabva atanga kupopota and also ainge ava kutondipopotera because akandiudza akati go and take that car, achindinongedzera imwe motikari, akabva ati fana kuirivhesa and park outside because ndoda kuenda kunogeza. Saka I was like what do you mean kuti uruda kutanga waenda kunogeza? Handitageza tosere. But he was like go and take that car undimirire panze, why are you being stubborn? Ndakuudza kuti ndoda kuenda kunogeza izvezvizvi, chingotora motikari uite zvandakuudza. So mukomanashi I had to rush inside the house. Ndichinopinda mumba mukomanashi I had this very strange feeling because ndakanzwa ndichitsva and also I felt so cold at the same time. Zvekuti it was as if ndainge ndakandwa mudeep fridge, but at the same time ndainge ndichita kunzwa kutsva, kwaiva kutsva kwekuti you are somewhere where it is very hot. Saka iye akangondiwana ndakangomira ndakangotarisana nemakeys because at that time I was someone who was like confused because ndainzwa vhudzi rangu richiita sekunge riri kumerera, zvazvekuita sekunge pane munhu ainge achitodhonza because at that time ndainge ndakarukwa carrot. Saka ndaitonzwa kunge as if musoro mangu there was someone ainge achindidhonza vhudzi. Saka ndakangoramba ndakangomira just like that kusvika iye azopinda mumba. Paakapinda mumba akandibvunza kuti what are you doing just standing there? Enda unorivhesa motikari like I told you.
upake outside. I told you kuti I want to bath, I want to be alone in this house. Saka ndakashaya kana simba rekumupindura iye ndokubva angondipusha aside achindipushira panze ndokubva atokiya door. So I just took those car keys ndikabva ndarifesa motikari yacho yainge andiudza kuti ndirifese ndokubva ndapaka panze. Ndakati ndakapaka panze, it took quite a long time iye asati abuda, something like 1 hour to 2 hours munhu akangozvivharira mumba. And pandakabuda pacho ndainge ndakanganwa remote yegate, saka there was no way yekuti ndaikwanisa kuti ndidzokere mukati. But I could hear kuti in the car park pacho kwaanopaka motikari dzake, it was as if he was screaming semunhu ainge achigeza ari panze, because ndainzwa kuti mvura yaita zvezveya zvekuchapaidzwa munhu achita kunge ari kugezera panze. Kuti ndidongorere ndaisakwanisa because it is an electrical fence. So I was trying to process kuti kochiko chiri kumboitika, kasi munhu ava kutotanga kupenga here, what is going on. Zvinhu izvi akambozviita before, because there was this other time tainge tichifanira kuenda out. Saka semunhuwo wekuti kana uri munhukadzi you want your men to look representable, saka kwacho kwataifanira kuenda ndakabva ndangomutsvakirawo hembe dzekuti he was supposed to wear those clothes. So this boyfriend of mine munhu wekuti aifarira kuti tigeze tose always, kunyangwe uri kumazuva ako aitoti tinongoenda tunogeza tose. But on that day akandiavoida. Ndakatombozama kunomuvhurira door achigeza, but akabva atongokiya the door from the inside. Akabva ati ndiri kunzwa mudumbu, today ndiri kunzwa mudumbu, hazviite kuti upinde. Saka ndakabva ndadzokera zvangu mubedroom and I waited for him. Iye paakapedza ndikabva ndamusiya achipfeka hembe, then ndikabva ndaenda kunogeza. Saka ndakati ndichinopinda mutapu ndikabva ndaona kuti ndainge ndakanganwa shower cap yangu, ndokubva ndabuda mutapu ndichidzokera mubedroom. But ndakati ndichinopinda mubedroom, komanashi, something strange just happened. Ndakamutarisa ndikaona kuti ainge akazara ropa mumaoko make mose umu, kunyatsoona kuti munhu uyu maoko ake ari kuchururuka ropa. Saka iye paakatendeuka akabva andibvunduka ndokubva aramba akangonditarisa zvezvekuti there was no explanation. Pandakamubvunza kuti what is that in your hands, kochiko chiri mumaoko ako. Dai yake akaramba akanyarara, it was far much better, but minduro yaakandipa yakatokonzeresa kuti ndizotosuspecta zvinhu more, because iye ane mapitbulls ake ainge achichengeta ipapo for protection and security. Saka akabva ati the time yandainge ndiri mushawa akabva anzwa motikari yainge ichiridza bhero kugate, ndokubva aenda kugate akaona kuti vanhu vacho vainge vachitengesa mabroilers, ndokubva atenga mabroilers maviri, ndokubva ati iye akabva akata mabroilers ayaya and ainge achida kuti imbwa dzake dzimbotesta real meat and cooked meat. Mukomanashi, that answer was so upset because handina kumbogara ndaita kana 5 minutes ndiri mutabu ndichidzoka kuzotora shower cap yangu. But munhu in that short space of time aiclaima kuti ainge atomhanya akaenda kugeti ndokubva atokata huku idzodzo ndokubva atodzipa imbwa. Handina kana kuzomboda kuenda kunocheka kuti zvinhu zvacho zvainge achindiudza, because akanditi let me go and I will show you kuti imbwa idzodzo they are busy eating their meat. Ndikati no, is fine, zvawataura I just believe you, because I was so scared kuti munhu ikasabva mukuuraya munhu kuti kaenda ikoko then I prove him wrong anditi anobva andiuraya. Saka ndainge ndava kungomudata, but I was just scared kuti munhu uyu maybe atouraya munhu, but I never asked him again because ndainge ndava kutya. And also wekuti ndikwanise kuudza, because mukomana uyu had the full support of my father. Like my father munhu wekutoti aitozviona one day achiuya kuzoroorerwa nemunhu uyu pachibviswa mazi-1000 nema-1000 nema-US dollars. Saka even my family vaitondiziva kuti some of the days ndaitomboenda ndichinogara naye, but pandaizodzoka kumba sometimes after 2 weeks hapana kana munhu aizombondibvunza kana zviya zvinoitwa zvokunzi dzokera kwawanga uri, because he had the full support of my family. Saka that day painge andiudza kuti ndiende ndinomumirira ndakapaka outside, ndainge ndakatopaka. So I was looking at this phone, ainge achangobva mukunditengera this other iPhone. Saka yainge ichinditi netsei, because ndainge ndiri munhu wekuti ndainge ndangobvawo mukushandisawo maSamsung. I had never used an iPhone before, so my functions acho ainge achisiri kundinetsa at that time. So I was so concentrating on my iPhone zvekuti ndakazongokaruka pamberi pemotikari pamira this other gentleman. So pandakaona
ndakaona murume iyeye hana yangu yakabva yatanga kurova because ndakangozviudza kuti munhu uyu imbavha. It's either kuti ari kuda kuhaichika motikari iyi kana kuti ndichingobirwa kapesi kangu nefoni yangu iyoyi. And also to make it worse, pandakaburitsa motikari iyoyo ndakabva ndaramwa because ainge aita zvekundipopotera kuti ndiburitse motikari out of the car park ndipake panze. Saka ndichingobuda panze pegate ndakabva ndabva from the driver seat ndokubva ndaenda ndikanogara papassenger seat. I was so bored nezvinhu zvaainge andiita. And also the window was open. Apa it was an automatic car. Ndainge ndatoburitsa makey muignition. Saka murume uya akangofambisa ndokubva auya on the passenger side kwandainge ndakagara akatoita zvekupinza musoro wake and achiratidza kuti ainge ane hasha zvekutoti aida kundidhonzera pasi. Akabva ati ndiwaniko iwewe? Ndikabva ndamuudza kuti panapa I'm just waiting for my boyfriend. Akati boyfriend yako ani? Ndikabva ndataura zita ndokubva abudisa musoro wake mumotikari akati ho nhaye ndiwe uri kubatsira munin'ina wangu kudya mari yake kaiye? Ndikati what do you mean? Akabva ati do you know me? Ndikati no, I don't know you. Akati maje muchandiziva, mari yose iyi yamuri kudya muchitenga motikari muchiita sei? Saka murume uyu aita kutaura neni zvezverafu zvekundivhundutsira. I was so scared kuti ndikwanise kubata foni kuti ndifonere boyfriend yangu ibude panze. Ndakashaya. Saka paakanzwa noise yainge ichiitwa neboyfriend yangu zvekuti aita sekunge munhu ari kupura mvura achigeza achiita sei, iye akabva acheuka munhu uyauya ndokubva atanga kuseka akati zvatanga muchakaura chete, iwe unonzaniko iwewe? Saka the way yainge achindifundisira nayo ndakangokaruka ndamuudza zita nesename rangu ndokubva angoseka achinyora zvinhu zvaizvo. Airakidza kuti akanyora zita nesename rangu on this other chat because ainge akavhura WhatsApp chat ndokubva atanga kufona. Saka kufona kwaaiita akafona achienda kujiraho, but airakidza kuti ainge atori munhu aiseka because aiexplainera whoever he was calling, achimuexplainera zvose zvainge achinzwa zvainge zvichiitika mukati. Akabva adzoka achifambisa ndokubva ati kasika ndipe makey ndivhurire gate iwe hure iwe. Saka ini ndakabva ndamuudza kuti I don't have any remote on me, ndangopiwa makey emotikari. Akabva ati it's fine ndokubva angotanga kufamba achienda, but aifamba zvishoma nezvishoma and airakidza kuti pane umwe munhu waainge achitaura naye pafoni because akazombomira akambotora mapictures emotikari and also mapictures epamba ipapo pandainge ndakapaka ndokubva azotendeuka ndokubva adzoka kumotikari. But aita zvezvekufambisa zvekuti ndakangokaruka atosvika pawindo remotikari akabva anditi umuudze murume wako kuti ndini nhinge, ndini mukoma wake, dangwe remumhuri mavo. Umuudze kuti mukoma wako wanga wari pano. Mukoma vati kana ukasadzoka kumusha, ukasaya kumusha zvandabva pano, it's either uchauya kumusha uri mukofini kana kuti uchadzoka kumusha wava kupenga. Zvose zvawakaita kuno tinozviziva. Mari dzako dzese idzi dzefeki tiri kuziva nezvadzo. Handina munhu anondishandisira vana vangu inini ndichiri mupenyu. Kana ukazozviita uchatanga waurayisa inini, kwete inini ndichiri mupenyu. Murume wewe ndokubva atotanga kufamba achienda. Saka akabva asangana nechimwe chikombi ndokubva atopinda mukombi ndokuenda kwaakaita. So my boyfriend akati apedza noise dzake dzaainge achiita mumba because I was so embarrassed because kunyange vanhu vainge vachitodarika vaitoshamisika kuti ko chiri kumboitika pamba apa because aita noise and also airakidza kuti ainge achigezera mudhishi rezen'e riya rekuti kana ukarirovera pasi rinoita sound. Saka aita noise nedhishi iroro. Finally akazobuda, but paakabuda ainge atova munhu wekuti ainge atopfeka hembe dzanga dzakatonaka nekacrossbag kake keguchi kaanofarira stereki ndokubva adzoka ndokubva apinda motikari. Saka paakapinda motikari akabva atanga kudriver. At first ainge aine that attitude yekuti usandibvunza zvezvamunhu wekuti kana asingadi kubvunzwa anobva angoita mamudu, but as he was driving akabva atanga kutaura neni zvezva as if munhu ainge achida kundisofta nei. Saka mukutaurirana pepe ndakabva ndangokaruka ndamuudza zvese zvainge zvaitika iye achiri mumba. Mukomana acho akabva atsika mabreaks zvekuti dai ndanga ndisina kupfeka seat belt ndaitokandirwa kudashboard ndokubva atopaka paside peroad. Akabva ati wati ani ko iwewe, and iye aisatombondipa kana mukana wekupindura. Saka pandakazomuudza zita ravo ndokubva asitata motikari akati havana basa mani vaivai vanhu vane godo ndokubva adriver. But kwacho kwatainge tichifanira kuenda because we were supposed to go to this restaurant tomboenda tonodya ikoko, akabva atokansela akati you know what, kune umwe munhu wandikufanira kuenda kunoona, saka let me
go and drop you in town, then iwe wozokwira wobva wazodzokera kumba. For many years mukomana Ainge ndiko kainge katova kekutanga kekuti iye anonondidropa mutown ndozoshandisa public transport, because iye aindiudza kuti iwewe utori munhu wekuti you're supposed to be my wife. Saka shamwari dzangu dzikazokuona uchishandisa public transport vanozoti kudi, but akangondisiya mutown ndokubva angondipa mari akati kwira udzokere kumba, I'll call you, maybe I'll come and pick you, tozoenda tonodya later on. Mukomana Ainge ini ndakangokwira, but handina kunanga kumba straight because I knew kuti kana ndikanoudza vabereki vangu about this issue they will just dismiss that issue. Saka ndakabva ndangoenda kumba kwavatete. Ndisvika kumba ndikabva ndati tete, izvi ndizvo ndasangana nazvo kumba kwabamunini venyu. Ivo tete vakabva vangonditi mwana wehanzvadzi yangu, inini kuti ndikwanise kukupa my very own opinion zvinotinetsei, because iwe unokwanisa kuzotora mashoko angu wobva wanoudza amai vako, and hama dzababa vako tose tinoziva kuti amai vako mukwasha wavo vanomuda zvisingaite, zvekutoti ndakatomboti ndinoda kuzovatsura about this issue yatakanzwa yekuti ivo vanotendedza munhu uyu asati azivikanwa kuti atombopota achiuya ikoko potse kutorara ikoko. Saka after tapedza kutaura natete ndakabva ndatovaoneka tete ndikati ini tete ndakumboenda, regai ndimbonodhila namama, but pose pandainge ndava kuda kuenda ndaingonzwa nungo dzengoramba ndakangoda kungogara pasi because tete vainge vachitoona zvavo mamovies avo. Saka ndaingoramba ndichingoti tete ndozokuonai ndava kuenda, then tombogara tomboona TV, ndobva ndadzokorora futi kuti tete ndozokuonai. Saka ivo vakazopedzera vava kuti iwewe kana usingadi kungoenda chingogara kuno mwana wehanzvadzi yangu, hapana kana anombokudzinga, in fact uya kuno utondibatsira. Saka takabva tabuda panze ndikabva ndatanga kubatsira tete because vainge vakawaridza kapeti yavo paloni. Saka takabva tatanga kucleana kapeti yaiya. By the time yatakazopedza kucleana carpet I was so tired zvekuti ndakaona kuti ndiende kumba neeverything zvandainge ndaona, it was just too much for me. Saka ndakangovaudza tete ndikati nhasi tete ndava kurara kunoko, then ndozoenda kumba mangwana makuseni. So this guy pandainge ndichiri kumba kwatete ndainge ndambozama kuti ndinge ndichitaura naye paWhatsApp, but iye akarakidza kuti zvokutaura neni ainge asingadi because he was online, but mamessages angu ainge asingavhuri, asingaiti sei. Ndakatombozama kumufonera, but ndaiti kana ndikamufonera zvezvia iye aibva arakidza kuti aidropa macalls. In the end zvakabva zvaita sekunge ainge atoita auto reject number yangu because yaingoti ndikangofona yobva yangoti 222 yobva yatodropa, then I knew kuti munhu uyu atondiisa kuauto reject. Ndokubva ndangodzima zvangu foni yangu ndikangoti today let me just live a stress free life, regai ndisamanikidzana nemunhu, iye achazonditsvaka. Saka ndakazoti mangwana makuseni ndichingovhura WhatsApp yangu ndichida kuona kuti mamessages zvakamira sei, munin'ina wangu ndokubva atanga kumwaya mamessages nemacalls. Saka munin'ina wangu munhu wekuti kana achida kutaura newe paWhatsApp kana ukasamuresponda anotanga kukufonera zvaizvo zvekuti akakufonera ukasaansa achingodropa call iyoyo anobva atodhaila futi zvaizvo zvekuti autombowani chance. Saka ndakazoansa call yake, but call yainge ichiti connecting zvaizvo zvekuti kana munhu asina data. Saka ndakabva ndangodropa ndokubva ndaita zvokumufonera necall chaiyo ndikamuti iwewe, why do you keep on calling me, why don't you wait until I respond to your messages? But iye akabva atanga kuchema achiti sisikani where were you last night? Munoziva here zvakaitika kuna bangukuru? Ndikati bangukuru vapi? Munin'ina wangu ndokubva ataura zita reboyfriend yandainge ndichidanana naye at that time. Mukomana Ainge ndakangodonedza foni pasi ndokubva ndatanga kuchema. Tete vakabva vatondibvunza kuti chiko chiri kuitika, ndikabva ndavaudza. Ndobva vakazotanga kundiudza kuti mwana wehanzvadzi yangu chitotenda midzimu yako, because maybe newewo kana kwanguri kunzi anga akuwana uri kokumba handizvezvi zvitingadai tiri kutaura zvimwe. Mukomana uyu anzi akati achibva pamba pedu, hamene kuti direction yaakazotora, but yainge iri direction yairakidza kuti ainge achienda kumusha kwavo. Anzi akabva angoita head on collision negonyeti, iye akabva angofira pasport. So mukomana Ainge, this is my own story, this is how I survived. Zvekutoti ndinogara ndichizvifunza kuti saka dai akandiwana ndiri kumba akabva andipika up, ndikadai ndichiri mupenyu here nhasi. Vidare, that was a voice note randakatumirwa nemwanasikana uyu last night. Pandakateerera voice note rake ndakangoti zvakaoma hazvo vedu we. Please let us talk about it in the comment section. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.